mangari zita ndiani zve? Livingstone Mashiri. Zvakanaka. Wash. Am I going to do the right, you want to go kumbira kuti uri kuda kumhanya kudamu vanhu vanga vatokangana muno tatakangana kuti toda kuenda tozobvunza kuti ko right muchidimbu right iwe ndiani zita right ita muchidimbu pamusoro imambo yes tisu takauya takashayikirwa nemwana wa 12 March tashayikirwa nemwana kana amai vakauya vakazotaura vega kuti ndindakadya mwana vakatifonera mangwana ina kuseni vakabva vasvika vachitizivisa tikabva tavakona ndobva izvozvo zvadarika mai vaya havapo kanhasi havana kuuya okay ndobva zvadarika ndo vakati ndidakadya mwana vasina kuuya nhasi vasina kuuya nhasi zvakanaka ndodzokera kuna madzimai vatatakamirira madzimai ndakati ndichifamba ndinavo tichibva kunhamo madzimai vanonzi madzimai ani okay alright ndakati ndichifamba namadzimai madzimai ndobva vanditi madzimai munofiwa kuti ugare munomu unenge watorejista nekufirwa nemwana amai shoni vakatorejista vakatofirwa zvisingaiti vadarika ipapo aidaro ndiani ndimadzimai vakati unofanira kurejista kwavari here kugara muno nekufirwa nemwana vachiti unofanira kurejista kwandiri here kwavari here iroro shoko handizivi kuti vaireva kwavari kana kuti kuna sabhuku kana kuti kuna mambo handizivi allright kurejista mwana kuti mambo wadyiwo chipande kuti unzi wagara muno unenge watofirwa nemwana zvakaita amai shoni okay allright zvaita sekudero ndobva vazouya rimwe zuva pamba pedu vachitaura kutemwa nemusoro asi ndikadya ivhure pano pamusha ndobu musoro wangu wabva wapora ndobva vauya rimwe zuva futi vakati pamba penyangagadzira pamba penyu ndiani panondiremera kusvika ndobva vazondiona rimwe zuva vakagara nambuya hope pamba pavo ndandakazvitakura ndobva vanditi iwo uya pano ndaiwacha ndikandiri bhisi vakandati uya pano ndikazvari munhu mukuru wandowirana naye ndiye munhu wandowirana naye muno muarea akandii ndisaita shamwari yake ndiye ndobva vanditi ndakasvika mba pavo ndasvika mba pavo havana kutaura zvangu vandidanira vakati hihihihi chidzokera ndobva ndadzokera zvese dzinyaya idzi ndaizivisa baba vekwangu ndobva zvadarika zvakadaro mambo mutende right zita wati ndiani mai madzibaba zita ndiani fungayani pane nyaya iri kutaurwa nemusikana uri kuibata sei changamiro wangu nhau tisidzi kutaurwa idzi ndiri kudziramba zita renyu ndiani amai fungai story enda yenyu mberi ndinonga ndichikumbira kuti vataure chimwe nachimwe kuti ndione mapinduro yose takakutaura vachimhanya musokati kuti vakataura pokutanga ndopindura motaura zvendichipindura tichienda mberi asi pane wabata nyaya yavataura pane vanogona kupindura here tinotenda nyaya yavataura kwanzi takabva kunhamo ndikavataura kuti ida kurejesa muno munhu anenge afirwa anorejesa nekufirwa papo ndoparamba changamiro handifungi kuti nezira rangu randinaro ndingataurira munhu kuti iwewe munhu uda kugara munzvimbo inofanira kufirwa koi ndakagara munyika imomo handina kufirwa wani handiti vanhu vese vanongogara munyika kana nhamo ichinge yauya inenge yauyawo iyi munopinda chechi imwe chete here sangano rimwe chete here namai yangu hatipindi sangano rimwe chete munozivana panyaya dzei tinozivana pavakauya vachigara taikata kunamata tichiwadzana taikumbidzana kana mudziyo yekushandisa ivo vaitotikumbira mudziyo yekushandisa tichiti vavakidzani vatiri kugara navo taitonamata navo nguva yemunamato yasvika
taenda kumba kwavo tikachinamata navo maingonamata muri pamwe chete asi tiri pamwe chete semhuri imwe chete. Aiwa, musiri chechi imwe chete. tisi chechi murudo rwamwari. Iwe uri mupostori here? ini ndiri mupostori ndotenda. Kwewe uri mupostori here? Notenda. Postori imwe chete here kana kuti mapostori akasiyana? Mapostori Uri akasiyana. chechi ipi? indopinda nyenyedzi nomwe. Ndevengotsvuku. Yebo. Kwewe? Topinda Jerusalem. Jerusalem. Eh. Asi mati pakunamata mainamata muri pamwe chete. Ehe. Hapana zvimwe here zvamaita muri mese pamwe chete besides kunamatirana kana kunamata pamba pemunhu? Taienda kuhuni tese, kana tienda kuhuni vatotiti handei kuhuni madzimai mufanira kunga mune huni pamba dzokuti mudzione vana. Titaita nekutiwo nekutsiurana. Kwewewe uyo ari kuti wewe waiti ukanzwa kana musoro uchitema ukadya ivhu repamba pawa unobva wapora, zvaiitika sei? Kwete izvozvo changamiro wangu nharipo ndekuti mai ava vanoprofita, vaiti ndinoprofita. Ndaigona kusvika pai pakunamata vanhu vanogona kuratidzwa kana kuti ndarota. Uyo anoprofitawo? Ehe. Muprofita? Ehe. Akambokuprofita here? Ehe. Zvechokwadi? Zvakabuda ini zvakataura pane musi wandikurangara kuti vakandisheedza kumba kwavo vakatouya kuna amai vandaenda vakati munoziva here kuti mimi mune chipfeko chenyu chamuri kushaya pamba penyu. Ndakati handisi kuzviziva zvikani chemukati. Vakati imimi amai makamira kuenda kukuwa kwenyu nenhau yekuti mimi makapihwa chipfeko chenyu chemukati. Saka izvezvi torai mwana wenyu David anotora ivhu remumba penyu oisa mudhishi, aisa mvura mudhishi okugezai makumbo muchidzira. Kana akadaro zvinhu zvifamba zvakanaka. Soshuwa takaenda kumba nemwana wangu David, mwana wangu akandigeza makumbo. Handina kugara mazuva akati wandei ndobva ndotanga kutoteerawo, asi ndakatera zvenguva diki diki ndobva zvangomira futi. Zvipfeko zvemukati zvakawanika? Ini ndakati handizivi chandakabirwa. Ivo ndivakandobvunza kuti imimi amai pane chinhu chemuri kushaya, chinhu chenyu chemukati chakabirwa. Mati zvawakaprofita ndezvechokwadi handiti ndo pandabvunza paya. Ehe. Makamboshaya here izvozvo? Sezvinhu zvakawanda zvemukati ndakati ini handichazivi nezvandakavaudza. Ichokwadi here chokuti kuprofita? pamusoro ichangamire zvekuti muprofita ndinozviramba inini mai ava. Asi pane kabatsiro kawakamboita? Mai ava kwete chandakabatsira nacho. Saka vari kunyepa here? Vari kunyepa. Pandakabatsira napo pandinotenda mambo vakauya vachiti vakuvara usiku gumbo vachiti vabayiwa. Ndakati gumbo torai perfume muspray ropora. Vakauya vachimanya murume wavo waivepo madzibaba namadzibaba okwangu kuri kuseni svika maziso angu ari kutocha. Ndikati torai weti yenyu mudiri. Vakatotaura mazita ramai vepanext door kuti ndovandiroya. Ndikati musadera munopora. Ndobva vadira vakauya vakakukura. Wakadira weti here kumeso kwako? Akakutaurira? Ndakadira weti. Ubva wapora? Saka ari kubatsira kako? Kutaura kwavo nokwachibatsira kutaura kwavo. Saka mazoengana papi ndipo pazoita dambudziko rekuti uyo ataure kuti wakadya mwana wake? Ini nchangamira ava mai ava ndisingavaisi bandiko vanhu vakaipa kana kuti sei. Ini kuti ndandatovadyara kuti vanomboti dzimwe dzenguva kumba kwangu handidi munhu pambatsa kuti amai sei musingakondiona muri sei. Saka ndandatovadyara kuti ndo maitira avo muntu vanoti zviri pandiri zvinogona kumuka ndisingadi kuona vanhu ndingada kuzvinamatira ndiri ndega. Saka ini ndaitovarespekta nemaitiro avo ivayo. Hapana chimwe chinhu chandaivafungira kunze kuti vanonamata. Manamatira avo ndevekuti takanamata tese dzimwe dzenguva vanongoti mazuva anotoda vanhu kumba kwangu kuda kumbozvigarira ndega pamazuva otidaidza huyai kumba. Saka ndaiti ndo magariro enu pakugara kwedu. Saka handichazivi nhau yakazobuda nekuti papa kurwara kwemwana wacho kunzi mai paiti vakazenge vakuzoti inini munhu anotojeswa. Vakandimutsa vakauya kumba kwedu vakatuma mwana. Vatuma mwana kuti mwana ari kurwara. Mazaba vakabva vati handiiti semadzimai. Tabva tasvika kumba kwekwe mwana achikotsora zvechokwadi. Mwana mabazaba vakabva vanamatira mwana. Takagara mwana akati sadzikama. Asi ivo vakanga vati ini mwana wangu ndandatopedza hangu naye kare kare ndandatodini ndamuitira weti ndamugeza neweti mwana ndanga ndatomuitira muteumu. Vakazotora mbiya mumba mavo yanga iri dzvuku vakati da kudzorera. Pane vanhu ndibati pawakabatsirwa kuti uzvidire weti wakabatsirika here? Inini here pamaziso. Pamaziso ndakabatsirika zvechokwadi. Saka agara ari murapi anokurapa iwewe uchibatsirika?
pandaienda vachindipa muteuro wekuti ita chakati ipapo kana tine dambudziko zvinooneka here kumasangano yenyu echipostori kuti munhu ari kupinda nyenyedzi nomwe mumwe ari kupinda yejerusarema yauri kutaura woenda kuprofita wekunyenyedzi nomwe iwe uri weko zvinowanzoitika here kumaprofita iko ekujerusarema nekunyenyedzi nomwe kudyidzana kuti iwewe uri kurwara kana kuti uda kubatsirwa zvinoita here kuti ukrosa uchienda kunyenyedzi nomwe ngotsvuku iwe uri kujerusarema kwawataura kuyo jerusarema havasarudzi pachinamato tonamata zvakanaka zvasiyana nechishanu. Saka kujerusarema hakuna here maprofita chakaita kuti uende kunyenyedzi nomwe inyana nyenyedzi nomwe apa tinogara tese kuti panapa nepapa tiri manext door sevanhu vaiwirirana tichinamata zvedu tiri pamwe chete taiva vanhu vakuti munhu akarotera mumwe munhu chinhu kana ane zambuko obva ataura ndarota zvakati ndozvataingoita kwete kuti taite kuti tinda kuraini kuti ndauya kuzobatsirwa kwete kudaro tichangamira wangu. Magukwe mune komiti here yemadzimai anoita basa rekudya vana vavanhu vewamwe izvozvo handizvizivi changamira because mai vari kuti iwewe ndiwo unenge unoziva unorekruta kuti vanhu vese vauya mukati memusha vanofanira kuuya kwauri then ndiwo nedumbiro remutemo constitution yegurupu renyu iroro rekuti munhu anogara magukwe anofanira kurasikirwa nemwana tinofanira kudya mwana wake changambiro izvo ndozviramba kuti handina gungano randinaro remadzimai indogara pamba pangu nditorine basa randinoita ndiri pamba pangu rekuchengeta vana vadiki handitombona nguva yekuti ndinofamba door to door ndichirikuruta vanhu kuti ngatitei zvekuita zvekuti tidye vana vavanhu ndiri kuzviramba changamiro. Right. Iwewe mukati magukwe kubva zvawakauya pane here vakarasikirwa nevana ongo pamusoro igona kutitaurira kuti aiwa panogona kunge pane chinyi pamusoro imambo ndichingoti kukumbira kuti ngotaura mbijana maererano namai avari kuramba nhau yavo mwana wangu arwara serious pane patakavafonera havana kuuya vakaramba varamba nditi vakazouya rimwe zuva ida kuti tenda kunamata kwataita ndikati hazvina mhosva vakauya nezimbe vakanotora zimbe kuseri kwemba ndakatoenda kuseri kwemba yangu mai vakatitsengerai mwana uyu aite sei apore zimbe iri ndichida kutora pamberi pamwari varipo takarishaya amai vanombokubatsirawo futi here munoita mubatsirana here saka vakauya nezimbe rei pakarwara mwana ipapapa ndopavakataura futi kuti makiye pano pamusha ndarota chitoni pamakiye pano pamusha ese takatarisana kumeso namadzibaba ekwangu kuti makiye musha ndopamai ava chirudzi pane zviri kuitika pana mai ava ndobva asi pandakasvika mashaikiro akaita mwana wangu mambo ndo mashaikiro aingoita chi vana ende ivo madzimai avo namadzibaba vekwavo vaisanditendedza kuita shamwari pamba pangu paiti pakada kungosvika munhu wechikadzi vatoveipo madzimai ari kudei handei kwakati ndasingatendegwi pane pavakandivakira muteuro ndakazvitakura baba ava vakati usatsika mudzimba dzeiti dzevanhu saka pano munhu akazoitirawo pasaidhi yeyadi ndobva ndaenda panext door ndikati pana mai panext door ati vharei hazvina mhosva panotambira vana ndakaona vasvika vaitaura kuti pamuteuro wanzi chiina madzibaba ivo wanzi chii pamuteuro ndakaratidza zvakangondibata ndikati sezvo ari munhu mukuru anoziva zvenzvimbo ino asi takazondidya stereki pandakazosvika kwasabhuku ndikataura kuti maishoni vakafirwa nevana maishoni vakasvika pakupupura zvechokwadi varimo muno kuti zvechokwadi zvakaitika mai ava vakasvika pakuwacha zvinhu zvemwana wangu maishoni varimo maishoni ndiani zita rako ndiwani chii chakaitika muchidimbu muchidimbu inini chakaitika ndechekuti pandakabva kuchipatara ndashayikwa nemwana ndamuchekwa bp muchipatara vakauya vakaita se vakataura kuti aimakuvakuwazvavanachira zvese vakaklina but inini handina kunge ndaziva kuti pane zviri kuita se pane zviri kuitika handina kunge ndaziva pandakatozoziva kuti saka pane zvekuti zvakatoitika panhau taenda kudare ramai ava bcause mai ava ndakatovazivira kuti kudare vakutaura zita rangu rekuti chi vaishoni vakanzi vakateera nekudyirwa vana vachitaurwa nemadzimai avo ndopandakati
zvakanaka dare mamakatedza vakaklina mumba ndeva ava ndovakaklina mumba mai maizivana kuzivana kwataita mwana wangu aidzidza pachikoro pavo ndozvakavapa mukana vakaklina mumba mai asi apa namusivi vanhu vakatizivana takatotanga kuzivana nekuendesa pandakaita mwana kuchikoro. Isenda kubvunza kuti ava naamai vakapupura kuti ndini ndakadza mwana vakazivana sei? Pamusoro imambo kuti ndizive amai ava namai ava ndakatorwa vakataimira murume wangu abuda. Madzimai vaiziva kuti murume wangu haadi kuti ndifambe ndibve pamba, ndo agreement yedu nababa. Ndobva vanditora vakaenda neni kumba kwamai vaya. Zvikaya zvese zvamaibuda kuitika vachitodza mai vaya munotoitirwa namai ava. Ndikati ndavamunza ndikati madzimai sei muchingofamba muchindidi kundishambadza zvamanditi munododi inini mautamba neni ndini shamwari yenyu tisati yamwe shamwari ko mai vama kundiintrodusa ava vabva nepi. Ndopavakazodzoka mumasure madzimai ava vakanditi ndandakuira namai vai vakuya pamba pedu aizonamata vakandiudza shoko rokuti wakunditorera shamwari dzangu ndokumbira kuti ubude mushamwari dzangu madzimai ava. Inini ndakamira pakuti kupoinda handifariri kuti ndipoinde, asi mai ava pamwana wangu handivachenuri, pana wemwana wangu handivachenuri total. kwava vakataura vega vakati avo vakatodya vari kuti ivo vakavingwa paudhiyo mukainzwisisa tiri kwasabu baba vakwavo vaivepo. Vakavinga madzimai hanzi vakavinga Faina Manyere na12 dzeusiku vakaona Faina Manyere achibudirwa nemudzimu. Ndobva madzimai vazodzoka kuma3 vakaona Faina Manyere achibudirwa futi nemudzimu. Ai ndobva vaenda 3 dzeusiku zvese zvaitika usiku paudhiyo zviripo. Saka ndakazokata mara madzibaba achiti ndaiviga pamuviri pangu, asi vari ivo nemudzimai wavo vakauya vakandipa tsanga dziri mumba mbangu ndikadziisa pakusvika mwana wangu kusvika pakufa. Varivo vakandipa handizoti wangu vari muteuro wokwamwari kana kuti handizive hangu. Makapiwa tsanga. Vakati muteuro wandoda kuvaka kuti ugare mumba mako ndewetsanga. Tsanga dzemumvura dziya. Dzonzi chinhuku tsanga dzichena dzinobaya dzakabaya so. Dzitoriko. Tsanga dziriko. Dziri kupi? Mumba dzakaisiwa makrosi. Vanzi imo mune samba menyu, imo mune sapamukova pamopinda napo. Saka dzichiriko. Madzibaba ndizo manamisa. dzamakapiwa navavo Namadzibaba nemukadzi wavo muteuro wangu wapi vaiti muteuro, asi chinhu chakandikatlamadza ndandakazvitakura vachiti vakazotaura pazere vanhu vachiti ndaiviga pamuviri pangu, asi ivo vaizviziva kuti ndakazvitakura. Sei tsanga dzacho muchiri kudzichengeta idzo dziri dzevanhu vasina kunaka? pamusoro dare Uraini. patainamata nevanhu ava hapana munhu aifungira mumwe zvakaipa nemanamatiro ataita Yes. kuzosvika pamusi wakadedzwa ava zvavataura kuti vakadedzwa zvishuwa manheru chichokwadi chakazara, asi pavakauya manheru ipapo vakauya zvishuwa vakavaka zvimwe zviteuro, asi vavaka zviteuro pavakabva vakane kapu yaipiwa mwana poriji vachiti mwana wedzimwe nguva kuchema inzara. Amai ava vakabika poriji, vabika poriji vakatora kapu yakabikiswa poriji vakati vari kunopa vana vavo poriji rasara, vavaenda nayo kumba kwavo. Vaenda nayo kumba kwavo hazvinoperera ipapo. Makuseni dzimwe dzenguva vachiva zonamata vane mashoko avaitaura kuti ndikabatanidza pakashayika mwana nezvakazoitika zvakundiratidza chimiro chekuti ndiri kutenderana nazvo kuti panhau yemwana varimo zvakazara. Amai ava vaitaura mashoko ekuti munhu akagadzira pamba penyu hapapindiki. Gore rakapera muna September pane nguva yechibage yekukohwa kwechibage. Amai nemurume wavo vakauya nguva yekurima vakati panapa makuseni ndine mapindiro andinoita panapa. Ini handida kuzvisa musoro sevanhu vatainamata navo tichisingafungira nezvakaipa, asi kuburikidza kwenhau yakazobuda yakandidzosera kumashure kwezvese zvavaitaura zvikazondiratidza kuti zvairevei. Alright, timbodai imimi matinonamata kunyanya dzino Tinotenda. kune maprofita Tinotenda. vakati kudi pamusoro penyu Pamusana pedu. pamusoro penyu Pamusoro pangu inini vakandidi mwana asati ashayika. Ndofunga madzimai mungavabvunza. Ndakafunga kuri kuseni.
madzimai muri kudikama, madzimai vakaudziwa. Aiwa, ndikutaura imimi Isusu tiri vaviri. Kumaprofita vakataura. ekuchechi kwenyu. Kumaprofita vakataura vakati amai ava varipo namai vekuuya vachiti vane chekuita varipo Pakuparara kwemwana. pakuparara kwemwana. Kosa imimi maigona kugadzirirwa muteuro kuchechi wenyu wanga asingagoni kugadzira muteuro. Chakaitika ndechekuti manamatiro avakaita vachiuya vakauya nezvikwamwari. Saka ivo chavaita vaita zvekuti ndikati ndarota hope ndarota maita tsaona muchienda kutaona handikwanisi kufunga kuti mune chamuri kundiitira chakaipa tichinamata tese. Ndongofunga kuti izambuko radzikira kunani kuna ava ndo manamatiro ataita naivo. Asi kuti titi taenda pamba pavo kunonamata sezvavaita pamba tanga tisingadaro. Asi ivi vanga vasingapedze nguva vasina kusvika pamba. Ndichitotorimemba pavakakumbira ivhu pamba. Ndikavati ivhu mungazotora kana ndiripo vakatozoritora ndisipo. Ivhu rekuvakisa. Mwana achirwara. Saka zvinhu zvekuti ndikazozvitarisa izvi ndobatanidza nezvakazotaurwa kumaprofita ndozoenda hangu maprofita bhari chokwadi changa chiripo chakazara. Ko amai vaiti ndakadya vari kuti vakadya nevava kana kuti vakangodya vega? Amai vaivai havana kuzoenda nhau yacho mberi. Vakangoti ndindine ruoko pamwana uyu. Panharaunda yenyu ndo pane vanhu vakanditora kuti ndiuye ndizoshandira imomo, asi verudzi rwavo vari kuti vakanga vavakunda. Ndo pavakataura nhau yokuti madzimai vakauya na12 dzeusiku vakaona mudzimu wafaina manyero wakabuda. Vakazouya futi kuma3 vakaona mudzimu wafaina manyero wakaita sei wakabuda. Ava vaienda kunodii kwavaiwana mudzimu? Hatizivi usiku hwaitika zvese. Zvakanaka, chakumbira kuti mumbotibudei zvishoma dare rimbozeya nyaya yenyu munodaidzwa. Komiti yasabu Jessica, titaurirei kuti kumusha kwaguko tine nyaya dzakadai here dzatombosangana nadzo? Musore mukuvara nedare ndo chinotonzi chivare chamaguku kubvira saka nyaya dzakaita sei yadzatoziva maguku ndedzemugano nekuvhura godhi zvamunoziva mukuvara inyaya yekutotanga uye kuti hanzi maguku unotanga watorejesta kuti ugare zvinhu zvatove nevanhu vatakatengesera chii. Saka paimaiti vanhu ngavatange vaya nematransfer ani avo chine muroya hairegedzi ndo zvasvibisa maguku. Ini ndakutoti ndakugara pachina mvura chagara maguku enda kutonyara. Saka tiri kuti ndo kesi yekutanga yamanzwa mhando yakadai so. Okay. Saka iwewe pawakawanikikina pakashayika mwana pane here vakazouya kwauri vachiti wajoina? Pamusoro imambo muchirevera ndiri inini iwewe? Kwete, because shoko riri kuti unofanira kujoina nekushayikirwa nemwana. Deni ndandisina kusimudza musoro ndade ndakadii ndofunga ndade ndakajoina ndofunga nokuti ndokutaura kwakaita madzimai. Ende pavakataura kuti vataure shoko iri mambo taitobva kunhamo dzevana vakafa handizivi kuti murani machina mhora here kana kuti ndemeri maguku handizivi vakatsvira mumba negasi kwachirombo. Ndo musi wavataura nhau iyoyi ndo musi wavataura nhau iyi vangaramba vakati chichi kana kuti vakanogara paya ndinopika namai vangu kudai vakandiudza amai ava kwete kuti ndinoti chichi. Handivanyeperi, handangouya kunyeperana navo, handivazivi, ivo havandizivi. Handina chandingati ndingavavenga. Munogara panzvimbo chete? Muri padhuze padhuze? Mambo patinogara zvakaita toilet iyo nekunoguma ningikiriri kune mugodhi wepano paseri apa. Ndo magariro atakaita. Ndo magariro atakaita ekuti. Asi kubva panguva iyoyo mwana akashayika rini? Musi wa12. 21 of March. Asi kubva nguva iyoyo mugerenyi zvakanaka uyanga asipo ndizvo? Ava madzimai vanga vasipo ndokutotangawo futi isi kubva nichivaziva nerondedzero dzavaindipawo njangosvika kuti chi ndokutotanga kutobudawo munzvimbo vachizviti vabva pamba pavo kwenguva refu. Munhu aingorarama ari pamba pake nemurume wake.
sematauriro avainditira inini handizozivi hangu kumwe vachizviti vane chi4 years here vachigara muno mudomboshara vachiti vakatouya nekurwara ivamaya nemurume wavo aitotaurawo achipasisa nhau dzacho. dare rasvika pamutongo panyaya iyi kuti imhosva kuroya kwawakaita Faina Manyere sekubvuma kwawakaita pamberi pedare ramambo. Faina Manyere, ripa mambo mombe imwe chete kana $400, woripa Livingstone Mashiri mombe imwe chete kana $400. Izvi ngazvinge zvaitwa by 30 July 2024. Right, anonzi Faina munomuziva? Faina munoziva kuti akabvuma? vakamanifesta kaveve vakabvuma vakati ndogona kunge takazviita, asi dare ratadza kuwana umbo hwakazara pakuti apa pavairi apa vanga vachipomerana kunyatsonzwisisa kuti zvakanyatsoфamba sei pachaika umbo. But kana paine umbo hwemaprofita nezvemasvikiro haunga umbo hungabvudze dare tikanonzwa nezvemaprofita kuti maprofita azvoti zvakati kuti titese tishandise umbo wose. Asi chatakakurudzira sedare tiri kuona kuti Jessica musha menyu maita waroyi, saka ndiri kuti waroyi ngawambomira kuroya tichazovapa nguva tichazovavhurira nguva inoteera kuti waroyi patiko zvine zvimboita sei arai zvakanaka. Handiti hatichikunzwika kuti musha maita zvikwata zvemadzimai zvinodya vana. mukada kuona mukuru pamwedzi 1 makafiwa nevana 8 vane mwedzi yakafanana vane firo imwe chete kuinkluda mwana weava. zvakazonyaya tizoibata-bata kudare kwani kwasabhuku amai vandikanovatora mumba kwavo ivo vachona vanonzi Faina vakazouya vakazobvumika nyayani vakati ndira kutobatsirwawo kana mine vanhu vanoziva vangandibatsirwawo notishaviri ndasingazoti ndozvipanjira. Right, saka tiri kuti isusu kana mune gurupu renyu nana Faina ndasingatiri dissolve handiti tichigara zvakanaka tisadyirana hapana chinhu chinorwadza sekuti zvamwana handizve kana tiri involved munyaya dzekudyira vana vanhu zveuroyi isi tiri kuti aiwa kunoko hatiroyani handiti especially kana tiri mubhuku rimwe chete tivavakidzani saizvo hazvina kunaka kuti zvinhu zvakadaro zviite sei zvigare zvichiitwa handiti ndokekupedzisira kunzwa nyaya yakadai so ichiitika kwako yakaita mhando yakadai so tine nyaya dzakadai so dzichibuda mukati memusha tikaita gurupu revanhu vari kuita zvakati right iwo udautaura kuti pamusoro emambo inini mambo ndine chichemo ndokumbira kuti mai ava nababa ava vadzose kapu yangu yavakatora iine porridge vachitova rinopa zvinhu zvavo zvavainopa izvozvo handisi kuti zvimurudzii plus ndokumbira kuti vadzose mai ava vadzose masokisi emwana wangu ndomakumbirisa vadzoke navo vakatora musi wavauya mumanheru ati vadana iwayo ngavadzose vodzosa ivhu ravakanoisa mukati memba yavo yavakatora payadhi pangu vadzose nebhara matoro avakaita muyadhi mangu ivhu iroro ndiri kurikumbira mambo adzoke naro. Inini kuti ndigarisane nevanhu vakadai mambo handingagarisani navo hazvinoperi zvakanaka. ndinaona ndiri kuti mambo pamusoro mbona dunhu renyu rasviba usatyisidzirane kuti hazviperi zvakanaka mune makaenzana pamasimba wani hapana ane simba seremwe mukama kuti hazvizoperi zvakanaka takutofunga kuti muri gurupu rimwe chete maakuda kuradzana masimba enyu ndozvare zvakufunga dai isi tiri kuda kuti vanhu vagare zvakanaka ndosaka mava kuno kudaro kuti kuyanani sei mugare zvakanaka kana makuti hazviperi zvakanaka ndaichireva nawo yekapu yangu mambo vakaramba nekapu yangu varamba nare maramba nekapu here kapu iri kwere pamusoro changamika kapu iri kwere kapu yemutora ndiye yakadyira mwana weporiji ikamutora makatakura muchinda naye muchiri mwana pana David poriji rasiwa nemwana musi wamabita mucheche wokufa mwana mudikesi chindura mubvunzo kwandiri ndiri kubvunza kune kapu here yawa ini achiyesedza kuti kapu iri kwere nekuti taitorana zvinhu ivo vaitombotora mapureti angu achiya mumba kwadu achienda mumba kwavo kapu iri kwere
kapu tiyanotarisa kuti kapu yautaura ndeyerudzi uyezve iri kwehere. Alright, sheda yamunotarisa kana iriko kapu yongodzoka. Tinotenda. Ane zvinhu zvemumwe ngaite sei? Ini masokisi avanoti kuti ndakatora masokisi emwana wavo. Mwana wavo anabva ndambomubata maoko mavo. Anabva ndambobata mwana wamaoko. Pandakatora mwana wavo, musi watakatoenda ari manheru, mwana arwarisa. Varaswa chingo ndaitongomona ariko kwariko. Handina masokisi andakatora. Handina ivhi pamusoro ndakatora. Inadoti sezvo mumusha mangu magugwe masviba. Zvamati kana kuine vasvikiro kana vapostori vachauya vachirondedzera vachitikwanisa kutibatsira zvinhu izvi. Sezvo amai ava vakati ndoda kuti kutsvagirwe munhu anondibatsira kuti zvinhu zvibviswe mamo. Vatoriko vanhu vanokwanisa kuzochenesa mushauri wako. Ida kutosvikawo pamwe ndo vakadyiwa kuti amai vangu vachaziva. Saka tikawana munhu anotanda kutibatsira mukuru ari munotitenderawo here mumhenyu mugagani. Kana mamuwana mozokuya. Tinotenda mukuru ari. Tinotenda mukuru ari.